right, streets social media manoswera nichiona kuti nyaya dzevanhu dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinosvitsa kwamuri imozwa kuti zvinhu zviri kuitika. Handiti asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe watanga kusvikawo panapa nhasi, aiwa tinokugamuchira tobva takukurudzira kuti usubscribe wotena on your notification bell kuitira kuti every time patinowinza nyaya dzichipisa, every time patinongobudikira sezvezvizvi you will be notified. Nichitoti zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 channel penyu. Handiti so nyaya ndauya nayo inyaya yaMadam Boss avo vambohekerwa account yavo yeInstagram. Handiti Madam Boss tangozoona pakukandwa zvinhu zvisingahwisisike pa Instagram account pavo zvabva zvatoratidza kutoti aiwa pane ka process kekuhekerwa kanga katoitika. Handiti vamwe vanobva vati kokuheka kwachona kuita sekubirwa account. Handiti Madam Boss vanga wabirwa account yavo yeInstagram. Aiwa, ndiri kutaura ndichiseka, vamwe vanogona kufunga kuti sekuru vari kusekei. Ndiri kutofara nekuda kwekuti tine nyanzvi muZimbabwe anonzi STUWART Nyamayaro. Aiwa, Madam Boss pavangoona kuti zvaipa vabva vamhanya kuna STUWART Nyamayaro uyo azokwanisa kuhekenura. Handiti azokwanisa kutevera account iyoyo ikadzoka zvakare. Chinova chinhu chakanaka vazukuru kuti kana tine vanhu vedu vanogonawo zvinhu vari pamberi nenyaya dzetechnology saStewart Nyamayaro. Handiti aiwa chinhu chakanaka vazukuru. Madam Boss wanga watopinda busy ivo pamwe necrew yavo pamwe nemafollowers avo, because remember kuti Madam Boss vane 1 million followers on Instagram account. So just imagine losing an account which is having 1 million plus followers. No, it's not easy vazukuru. Handiti so we just want to say thank you to Mr. Stewart Nyamayaro for retrieving or for recovering Madam Boss's Instagram account. So from Uncle Side, the only Zimbabwean uncle, ngataura no comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. Tichitichi much love.